What's good, YouTube? Is okay, welcome back to my YouTube channel. If it's the first time, please like, comment, share, subscribe to my channel for more and more. And I'm saying, I'm another my videos. My solo videos. And I'm saying, putting energy on. And I'm saying, so if it's the first time, please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel for more and more. And I'm saying, one blogger, I blogging. It's me. Those who know my days, I'm changing blog and my days, I'm going to find one. But yeah, so today I was going to one. So if it's the first time, please make sure you subscribe because you don't want to miss everything that I drop here, you know what I'm saying? And today I want to talk about Mbudzi Roundabout, you know what I'm saying? Mbudzi Roundabout. To those who don't know what is Mbudzi Roundabout. So Mbudzi Roundabout, it is located where can I say? Between Ivins, Glenora, let me just say Mashingo in town. Okay. For you to understand Mbudzi Roundabout, to those who are about Zimbabwe, like maybe 2023 or 2022. Pokasi hapa ni Mbudzi Roundabout. Ndipo wekwira mabhazi kwa South Africa papa kuti uri pana Mukuvisi River, uchibva kumasimbi pa Glenora, uchingodzika about 700 meters or a kilometer. That's where the roundabout was. Uchibva from Ivins, uchiaccess kwa Machipisa kuno from Ivins, yakwenda ku Southlands neku Chitungisa. Uchikwiza ne road yoyo, uchidzoka kuno kwa Machipisa. Pa road ramota hapa ndipo pane Mbudzi Roundabout. Then uchibva from Simon Mazoro uchibva town ku ZBC, uchitongora kuya ku South Africa kuno ku Masvingo, uchitongora kuya ku South Park. Mbudzi Roundabout ndipo yanga iri paimira mabhazi na AB transport paimira vana chichichi ndipo pane Mbudzi Roundabout. Then uchienda kushow kunze South Park Fidelity Glenora Masimbi what uchikwidza kwati nekwenda ku South Africa kubuda kwenda ku South Africa Masvingo Chivu Mbudzi Roundabout ndipo paimona mabhazi pepa. So I think you guys know this place. This place yaizara mvura mama potholes, you know what I'm saying, and everything was just scattered about this place, and government they decided since iri nzvimbo inotanga kusvikira vanhu vachibva mhiri kwemakungwa first impression last, you know what I'm saying. So today I'm gonna show you my renovations that I got Mbudzi Roundabout, and I'm gonna show you also Mbudzi Roundabout look at kudhara, you know what I'm saying, nema changes are kuitwa papo na idive nyika idima nyama, you know what I'm saying. So yeah guys, let me show you my renovation. So those who don't know, Pambudzi pakazoiswa flyover. Because of why pakazoiswa flyover? Because one, paita traffic. Two, pamba good town kujenga mvura like sewage jenga flow everywhere. 3, pamba nemaze potholes kuti mapotholes anga aripo ndotoka pinda nemota wegona uresa sambo chikonzeresa ma punches chikonzeresa ma breakdowns. 4, the roundabout was too small. Mota dzapedza dzapinda ne roundabout mama dzichitika nemuloni metora maphotos nevanhu mama. So in main things mota dzakwesherana especially traffic from around 4 p.m. traffic. Makusenu uchienda kuchikoro uchienda kubasa traffic yanga yakazara. And so this video I'm going to mix English and I'm going to mix with Shona too. And I'm gonna give a shout out to one of the bloggers. I saw there's this channel guys, and I think I'm gonna put a account here. Please go and like and comment, share, subscribe to your channel. Mnongoti tabakuna praise from praise. And I'm saying please support her. She deserves. Because I'm gonna use a clip kakanga akarwa kumberu. Achinyaso vlog, achipinda mukati me roundabout, you know what I'm saying. So yeah, I don't want to waste much of your time. Without any further ado, for now, those who don't know Mbudzi Roundabout, let me show you the following clip, you know what I'm saying. And don't forget to watch, like, comment, share, subscribe. Let's go. So yeah, as you can see guys, I was coming from town. I was using Simon Mazoro. Then now I was about to end into the roundabout, as you can see there. Roundabout look nice, but project I think this is 2 years back. That was around 2022 if not mistaken. Vanhu vanga vachangotanga kukliwa mese makazara vanhu vakamira transport. There was no transport efara kuti yozopika vanhu out of the roundabout kunzoko vanoita line kana kusvika kana kutown. As you can see, as I am approaching to inside Mbudzi Roundabout, pamberi pamba nezigonyeto. If there is trucks, those big lorries and buses, the congestion was going to be worse here because you know look up pamberi pane zigonyeto apa kune makombi wona ramira mningi ndopika vanhu ndo vanhu vachipika vanhu vachina masvingo chichichichi apa nezvimabhodzi apo paimura mota zenda kunonzi kusho kunze nana South Park kunonzi kuchigwende kwachigwende apa nezvimabhodzi zvinogonyeta apa idzo mota dzikukwidza kwenda kuti mota 2 ako ka Mazda kako ndo road inoenda ku Ivins Chitungwiza yo. Then apa ndakupinda mu roundabout iyo nayo iyo road ine mota tukudzoka kuno kuindo inodzoka aya mabhazi na MB transport wana Blue Cycle ndo vanonga china masvingo chichichi South Africa. Yona mvura zvange yakuita imo mvura mama mune mazipoto anoshura muno mazikomba wana gochko. That was roundabout for you guys. Imagine une mazipoto wanga ari mu roundabout nemazi mvura ari kulika mino from nowhere masoja arobva kupi apo pane kanhu akatenga pila apo kana karapa pandu papa ne chikopo cha
chikopo chaDaniel Chingoma as you can see chiri pasi apo chikubudikira ka blow up icho ndopa chiri papo paita zvekugadzira zvezvemvura zvakari papo apa pailodha mishika chikani mabhazi kuti there was a lot of vendors there and there was traffic and the road was too small, very small, like it was not enough like to accommodate trucks, both trucks and to accommodate buses. So you know what I'm saying? So yeah, we really want to thank the government for fixing the road, you know what I'm saying? And yeah, we really appreciate that because now it's a save up ndoba nembudzi market and yeah indo road yakwiza masvingo manje nyakwenda kutoget kwenda masvingo ndo kwakwenda ku South Park ndo ezo kwakwenda kuna Usho kunze Chigwende ndo ezo kwakwenda kuna Chivu ndo ezo kwakwenda kuna Beatrice ikoko. Please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. I will keep on giving you guys. I'm risking guys. Imagine ungodzokera kono vlog and kudzoka. Amanaka. Don't do that, amana. And please watch all the ads. I'm saying izo moda zikudzana na Chihota kuna na chichichi apamba nerumwe rwisa apa. So this road is going to Boka. If you know Boka pa flows apa ndo patadosvika pa flows amakona ari ku apya kufara right kweduko apo ayo. Utumota kutomshika vanhu zvakara ri kufamba muroad ndo zvange yakaita road. I bet guys, I hope you've seen Mbudzi Roundabout zvange yakaita before, and now what I'm going to do is like I'm going to show you zvayavi now. Oh, now let me show you the official opening of Mbudzi Roundabout. Yeah, kuvhurwa kwaitwa, and then lastly I will show you the vlog. You know what I'm saying? So yeah, let's get into it. Minister of Transport and Infrastructure Development Felix Mona has officially opened the newly completed Masvingo Glenora Loop Road, a key component of the transformative Mbudzi Roundabout Interchange project. This groundbreaking project aims to revolutionize Zimbabwe's road networks, enhance transportation efficiency, and stimulate economic growth. Vazhinji vaitaura nezvembudzi roundabout, but vanhu kana uchitaura roundabout vanofunga kuti ringori denderedzwa chete, asi mukafamba mukati makuona kuti pane zviri kuitika uyezve zvemhando yepamusoro mavakirwa zviri kuita. Valued at 88 million, the Mbudzi Interchange project has created over 700 direct jobs and thousands of indirect opportunities. With the civil works almost 74% complete, the project is on track for completion by the end of this year. According to Minister Mona, the government focus under the visionary leadership of President Emmerson Mnangagwa is on completing pending projects to ensure that residents displaced during constructions are adequately compensated. Chitenda muono wa president baba Mnangagwa kuti nyika hakuna nzvimbo kana mumwe munhu achasara kumashure. Ndo zvamuri kuona zviri kuitika. Saka nhasi ndirotenda kuti manzwa chikamu chino vanohwerengedza dzingave mari tatamboti dzokere kumashure kuti tipedze chivakwa chino, nekuti mukada kuona mine misha iri mukati muri kuvakwa, asi hataikwanisa kungonopasa dzimba dzevanhu tisati tayananisana navo ungave muripo kuti munhu awane mari yake, nekuti hurumende inoteererawo zvichemo zvevanhu kuti munhu ane chivakwa chake haangobvutirwa, anobva apiwa mari dzake dzinoenderana nechivakwa chake. Chandofara ndechekuti vagari venzvimbo ino vanga vasati vawana mari dzavo, vamwe vakabhadharwa, vamwe vakasara. Patinopedza mwedzi uno hakuna munhu atinenge tiine mungava naye. The minister also urged motorists to exercise caution while driving to prevent accidents and loss of life. Ngatiregei kuchadhiraivha tisina hanya nevanhu, upenyu hwevanhu mumugwagwa. Tiri kuona vanhu vari kutsikwa, iko zvino apa patakagadzira pano vanhu vanenge vachimhanya zvisina kumwero, vanhu vachidhumwa. Tinoona vamwe vanenge vachibvawo kwachina vanokwira mhiri kwerodhi vari kudhumwa nemotokari. Saka chikumbiro changu kuvatyairi nevashandisi vemugwagwa kuti tive nehanya mumugwagwa yedu yatiri kugadzira. Meanwhile, residents have expressed their heartfelt gratitude to the government for the newly constructed Mbudzi Road network, praising the transformative infrastructure project for its potential to improve travel times, enhance safety, and boost local economic development. Zvataitirwa izvi navagarwe aiwa vagarwe tinovada tafara kugadzirwa rodhi yedu. Aiwa baba vanogona vatigonera iye zvino zvimwe akabva kunyika iri kure uku
akauya munomu anoti varungu vakagadzira napo aiwa vana vedu vanobva mumatumbu medu umu vakativakira nzira dzakanaka idzi aiwa tiri kufara. Inyika ngani zvine zvakadaiso zvaitwa nekutungamiri wenyika in 5 years time kuti kavabawo dzimwe 10 15 20 nyika inenge yaita sei nedzimwe nzira dzemudenga tichaziwana akaboya ndozokufara chaizvo nepresident aiwa ranaka aiwa rinotifadza because nyika dzedu dzakufamba zvakanaka transport yeketakuwana zvakanaka aiwa zvinofadza dai zvaramba zvakadaro tonyatsoperesesa tichizonyatsowana kufamba nemota tichibudawo kune dzimwe nyika zvakanaka zvichiratidza kuti zimbabwe yedu yakanaka. Udzimanake vamunangagwa uchi zvinoratidza kunaka kwenyika kuti nyika iyi 2030 panenge pane madevelopments akanaka anenge aitwa. Notably, the Mbudzi Interchange project involves the construction of a 3-tier grade separated intersection with 15 major bridge structures, showcasing the government's commitment to modernizing Zimbabwe's infrastructure. I beg guys, hope you're enjoying the video, and yeah, it's moving right now. Let me move deeper into the roundabout. I'm saying chipinda mukati mumbudzi munyasoiona zvayakaita chinyatsorangu neshona with this girl ndakudzai. Please shout out to you my sister, keep pushing content. I'm saying please go and like and comment and share, to subscribe to a YouTube channel. I'm saying I'm going to tap akuna praise hanzi wakanyanya. I'm saying shout channel yesvika ku 1000 subscribers. I'm saying let's move, let's go. Buda pakaita izvi kana papera 2 months ago ndandiri kunoku ndichitora update yepambudzi roundabout kuti zvasei, and now I'm back kuti tichiona kuti zviri kufamba sei, tapapi. Last time pandakauya vamwe vaiti hapana zviripo, vamwe vachiti guys at least pane zviri kuitika, but unongozivawo chi munhu hauzozivawo pafungira tinoita. But anyways, today tidzokera tinoona kuti pasei. So iyi road iri kutoenda kuroundabout, 1 lane rakavhurwa. Yes, 1 lane rakavhurwa. Saka 1 lane iri ndere mota dzinenge dzichienda kunana Glenora, Budiriro, Machipisa, ndo dzakavhurirwa road. Saka dzakutofamba pamagonyeti machi. Don't worry, kamera iri kuenda paroad just in a few seconds. Apana chichiko unosongobhagamurwa akauzoti ndanchiiteiko nhai mwari wangu. Anyways, this is the road. Apa ndo pamusoro. Ndipo pamusoro ma street lights aripo. I'm not sure kuti anoshanda here. Nenge vichida kuti omboya ari manheru so ombonyatsotora kuti zvinenge zviita sei. Kana asati akushanda, I'm sure kana vapedza ndo pavachazoita zvekuti zvekuma gates kuti ma lights ashande. But iyi ndiyo road, rimwe lane rakavharwa, but rakangoitosei papapa just zvakaita road izvozvizvi. Then pasasapo ndo pane imwe road iri kutogadzirwa, so izvozvi vatori busy kulevela ground, kuisa mavhu, so that vazotanga kugadzira. Amenoti vachatanga orini kugadzira imwe road yacho, because ndo pane flyover pazasi. Saka kune moto dzekuti I'm sure zvikapera, yeah, you see ayo mavhai ekuti vaite imwe road apo, so that flyover zvinenge zvakungoitirira. So I think zvikapera traffic inenge yanani. So apa ndo pane chiroundabout chacho apa, icho chichamugona ichi ndo pane chiroundabout chacho. Then apa pandakauya panga pasina kudai, so yeah, pane update papakadai pandakauya. And today tasvika ndikuona inga zvato patone road yakutofambirwa, and maside mune mabhana ekutanga chikuratidza kuti ndo zvikufanira kuita Mbudzi roundabout kana yapera. So kondo kune rwizi rwemukuvisi. Asi wejiri kunhuwa ipapo baba vangu. Ama 1. And road iyi pandakauya futi yanga isina kudai, yanga ine zvimatombo zvimarabhos izvi. But now road iyoyo yagadziriswa and it's very wide, yakakura. I'm sure you can see megawo. Yeah,
zvimwe hazvisi zvekuti nechizongokuudzirai. I think zvimwe mune muchitongoonawo kungotiwo pakakura kudai. So I know kuti kune vanhu vacho vachiti vanoita drone. Handina drone guys, mwari havasati vandikomborera nekuti ndione drone. Ndaungokuratidza iwo zvandanchikwanisa nezvikwanisiro zvandinazvo panguva ino, ndo zvandauya kuti ndizokuratidzai. I'm sure vakaona the video yandakatanga kuita muna July nevideo inoi. Please subscribe to my friend's channel Tachitora Tese. I will link her channel mudescription. Yeah, nanchitichi pandakauya last time, you can see kuti quality yazvasiyana. So for now ndo zvandinazvo, ndo zvandiri kuita. Indangouya kuti ndichionawo update kuti patakambouya neizvozvi zvasei. Ndo zvandinazvo panguva inwe, ende ndiri kuita zvandinazvo. Ngazonyanyozondipa pressure ka zvandinazvo, rege ndimbofamba nezvo. Unozopiwa pressure yekuti unozotanga unotsvaga nasekuru, anzani sekuru airombesa vanhu. Yo, that will never be me in Jesus' name. But what I'm saying yangu mainzwa. So apa nanyasoti ndichidzoka munyasona the full view of pa roundabout pacho. I'll try to zoom in very soon. Video inenge enda panenge pari padhuze zviri nani. So this is the Mbudzi roundabout. Ndo maroads agadzirwa yamaroad aya anoenda kunana Machipisa. Road inoenda kutown haisati yagadzirwa. Kuchine mavhu ameno kuti iyo inoita rini, but inoenda kunana Machipisa yagadzirwa, neinopinda nemuHopley chinobudira muwaterfalls iyoyo yagadzirwa. Yekutown ndo isati yagadzirwa. So okay, so ndipo pambudzi apo pamusoro. I tried kukushow guys. So now I want to show you kuzasi kunenge kune flyover pane pachipfuura dzimwe mota. Rege ndisvike ipapo ndikuratidze. So muno mudaiswa I think mapipe ekuita kuti mvura ifambe zvakanaka. Hande tiri kuona iye dzekufamba tichienda handika netozodhipisa. Vadhipisa havazoshayikwawo zvavo, hanzi naJesu tagaramo navo, saka it's okay. So panapa patiri apa ichave iri imwe road, then kumusoroko ndokune kuchifamba nedzimwe inoita imwe road yekuti mota dzinenge dzakufamba nemuflyover umo mukati umo noma dzinenge dzakufamba nadzo. Saka panapa menoti panoita rini, but kumusoro so far so good. Muflyover manopinda napo iyo muri kutonhorera. So ndizvo zvapari kufanira kubuda pakaita izvi kana papera. Pakufanira kubuda pakadai. I bet guys, hope you've enjoyed the vlogs. If you enjoyed the video, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more updates. I'm saying, if this video like a blow, I'll keep on giving you each and every update. I'm saying, I'll go deeper into the story. I'll go in Mbudzi ndono vlog from kwaboka kunobata kunonzi kuchiko kwa murefuko takuenda kwaZindoga. I'm saying, I will vlog everywhere from roundabout kunobata kumasimbi kuSt Peter zuko ndinobata ko kumapuranga, from there roundabout kunobata kunonzi kuchiko kuIvans, from imomo kunobata uko kwese uko kunana boka Mbudzi kumakuoko ndonosvika koka. I bet guys, I hope you enjoyed the video. If you enjoyed the video, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. But did you know that besides Nyaheads, I also make vlogs, couples content, and some personal vlogs nyana? Please go and check it out after this video. I love you guys. Danko.